Imunorara nembwa kapamba kai. Panza apa nembwa isinorara vanhu vane pfuti. Vachengeta tapiwa makore senior asina mhosva yakapara. Panze pana vanhu vane mari. Vanogadzira zvinhu zvokuti vasasvike kuno. Voendesa asingagona kutaura kukoti. This jail tingati kudongona kuita 4,000-5,000 vanhu handiti. But 40% of those people vari mujeri. 40% havana kana chavanoziva. Right, good day my fellow Zimbabweans, good day my fellow Africans, and again welcome back on your favorite channel here at the Team Obama Studios. Pano patinoita ngwavhiridzo netsvakiridzo dzenyaya dzinenge dzakavanzika dzinenge dziri kuseri konaika dzinenge dzichifanira kuti imimi sevana veZimbabwe munge muchinzwa oro sevana veAfrica munge muchinzwa naika panapa. Dziripo dzimwe nyaya dzekuti munenge muchida tsanangudzo kuti munyatse kuziva kuti apa zviri kufamba sei naika. So if you are new on this channel, please don't forget to subscribe and turn on the notification bell so that next time when we upload another video you will get a notification. So ndisingade kupedza nguva ndadzoka zvakare nhasi nenyaya yatapiwa makore. I'm sure kana ndichitaura nyaya yatapiwa makore vazhinji munoziva kuti tinenge tichireva nyaya yani. Inyaya yakaitika mugore ra2020 apo mwana paakashayikwa kwamurehwa naika mwana akazowanikwa ave mapisi aurawa naika. So ndio nyaya yandadzoka nayo mukati mezuva ranhasi. To those who follow us here, musi weSaturday unova musi wa15 of this month ndakauya neinterview yanga yakaitiwa iyo Shamba anova mumwe wevamwe ari kupika nekuda kwenyaya iyi yekurawo kwemwana uyu naika. Apo paaitsanangurawo side rake achitsanangura zvakaitika kuti zvakafamba sei mukurawo kwemwana uyu, but unfortunately aiti izvoni haasi kutozivawo kuti zviri kufamba sei, uye kuzobvuma kwakaita nyaya iyi kwainge kuri kupfurikidza nekurohwa zvakaiparara kwavanga vaitwa nemapurisa naika. Ndo matsanangurire akaita. And today I'm back again nemumwe wake waakasungwa naye vanova vatapiwa senior makore, vanova vamwe vari kupika muusungwa nekuda kwenyaya iyi naika. So vatapiwa vari kuendawo zvakare kusaidi rekuramba zvakare nyaya iyi vachiti izvoni handisirini ndakauraya mwana. So vamakore vari kuti izvoni tiri kunzwa kuti nyaya yemusoro wemwana iri kunetsa ende iri kuramba ichinetsa kunze uku, but musoro wemwana utoriko kwamurehwa. Izvo zvinova zvatishamisa kuzonzwa mashoko akaita seaya after 5 years tozonzwa kuti musoro wemwana uriko. So vamakore vari kuti ivo musoro wemwana wawanikwa, but police harina kuzengerazoita kuti nyaya iyi itekeshere pamasaisai nekuda kwekuti pane mapepasi anga aitiwa forger here kuti ivo vazokwanisa kunge vachipinda mukati meusungwa. So zvakazorema kuti nyaya iyi izotekeshera pamhepo nekuti dai zvakaburitswa kuti musoro wemwana wakawanikwa dai nyaya yavo isina kunyanya kuenda kumberi. Plus zvakare vaenderera mberi vachitsanangura nyaya yetrauzi riya rainzi trauzi rine ropa. Trauzi roro riri kunzi rakaenda zvakare kumaDNA. Ropa iro riya raya patrauzi rikanonzi aiwa ropa harisi remunhu zvakaoma. Then mwana musoro wemwana uri kunzi wakaenda zvakare kumaDNA ukanonzi ndiwo musoro wemwana, but sezvandambotaura kuti havana kunge vazoda kuboretsa nyaya idzi kuti dzionekwe kuti musoro wemwana wakazowanikwa. Vanga vachitendera mberi zvakare vakati even mukaenda mukanobvunza jaji wakatonga nyaya yavo anotoziva nezvenyaya yemusoro wemwana kuti aiwa musoro wemwana wakawanikwa zveshuwa. Vaenda mberi zvakare vachichema vachiti ivo why is it vanhu vari panze apo kunyanyanyanya kuhama dzavo, kunyanyanyanya kuhama dzemwana uyu wekushayikwa, vanga vachichema ivo vachiti why is it havasi kumboendawo kunobatsirwa kana pana tilda kumaredhiyo kunoenda vamwe. Why is it vasiri kumboendawo kumaredhiyo kuti vanotsvaka rubatsiro even kun'anga, kumaprofita, kumaprofets vakasiyana siyana ivavo kuti vanzwe kuti chii chakaparadza mwana, chii chakadya mwana, why hama dzavo dzisiri kukwanisa kumbofambawo nekuti aiwa ndiri kupikira mhosva yandisina kupara. Vaenderera mberi zvakare panyaya iyoyo yekukumbira kuti dai hama dzavo dzafamba zvikanzi kana zvichiita ndinotokumbirawo even government chaiyo ipindirewo zvakare mukati menyaya iyi because ndiri kufira pasina, tiri kufira mhosva yatisina kupara. I don't want to waste much of your time. Ndoda kuti munzwe kutsanangura kwava makore senior, inzwai kutaura kwavo. Then kana muchida kuona full video re interview yavo ndoda kuti muende munonoriona pa Zimbit
news ndopa munonoriona ipapo. Saka for now let's watch the video. Unowanikwa somewhere vakatowana pari kuwanikwa zvimapatsi ipapo hamuzvizivi zvese izvo. Ndikutoshamizika kuti tiri kutsvaga musoro nanhasi uno. Aiyo musoro uriko kumusha wakatorambwa uko. Zvandiri kutaura izvi endai munobvunza munzwe kuti musoro uriko wakauya nemapurisa. They didn't investigate anything from my case. Zvaingoya munzeve zvamaizonzwa imimi vachiti tadai tazoenda kwakati hapana. Ani mapurisa akauya kumushauka akati musoro mwana makatora imimi ndikaenda nawo Mozambique. Handitika uyu utoziya tese akuchida kuti munzwe kana muchigona kudaira mundidairewo zvandiri kubvunza. Kana mapurisa akazvizvinzwa ngaazvidaire zvandiri kutaura. Vataura kuti trouzi rere ndere maropa remunhu, DNA yakauya ichiti harisi remunhu. Handitika tauya pamusoro mapurisa ndo akasiya ati kumusha musoro uyu hausiwo mwana mudiki. Mapepa ayaniswa kuti DNA kunoti musoro uzikanwa ndewani. Mapurisa oenda kumusha kunotaura kuti musoro uyu. Vachitaura kumusha vakati mazino ayakawandisa. Ameni chidhokita vakachiitira kupi chekuziya mazino emwana nekutarisa kuti aiwa uyu wachembera uyu muhombe. Handizivi kuti vakazviwana pamwe ndizvozvo zvavanodzidziswa. DNA inobva yanodzoka itaura kuti musoro ndewo mwana. Zviri pamapepa akabuditswa kuHigh Court. Mapurisa aikwa kuchitora musoro uye kwakuenda nawo kumusha kwedu. Izvo hazvichabuda manje apapo. Zviri kuda kuti ini ndirambe chiti nchinzi ndembosva ndine musoro. Namakore ataura kuti wedu ndibatsireiwo ndingafire muno. Endai kuna Tilda kana kuna Kuda. Ndini ndiri kukumbira kana vatoda kudare izvo ndokasana kukumbira hurumende chaiyo. Kuti hurumende ndiri kukumbira kuti ndochemberera mujere ndisina musha ndakapara. Tilda ariko, Kuda ariko, nemi muriko. Chifutaurirai hama dzangu zvanzi namakore uyai kuno handina chandakapara. Muri kusiya vanhu vakapara makapari pasi.